Bora berita bora ngoma rakatadza development. Ati voteri idi. Musa votera idi. Ati voteri idi. Izamba machisa. Pasera tauya nomwanakomana wenyu unonzichamisa wakamisa uchamisa namo muZimbabwe. Ndimi Jehovha Samasimba Ose nokuti tasvika pamugano. Tauya nomwanakomana wenyu uya wakatatavikwa navanhu vakamutatavika, vanhu vezano vachishuvira kuti tingakunda sine zita raJesu. Shadrach naAbednego vakakunda. Munangarwa uchatevera Mwari waShadrach naAbednego wachamisa wakamisa nhamo unomisa nhamo yeZimbabwe nokutenda nezita raJesu, nokuti ndimi muponesi. Tinovimba nemi Baba nokuti Mwari munoshamisa. Tabayiwa nokudzvanyirirwa mambo umambo. Baba tinokumbira vhoti yedu iye yakagumbatirwa nachigumbo wakagumbatira zano. Imi muri Mwari vanoshamisa, nokuti nerimwe ramazuva pavashuvira kuti tichabira, asi nerimwe ramazuva achatedzemuka nokuti imi muripo. Makati muna rukadzira dzomunhu ndinodziziva nodziruramisa. Ruramisa nzira dzavo advocate chamisa nezita raJesu muponesi wakasunungura vana veIsraeri, nokuti tasvika pabvungwa dzoku nezita raJesu. Amen. Tativachamisa ndiye mambo. Tativachamisa ndiye mambo chete. Chisa pama chisa. Chisa pama chisa. Chisa mkristiano chisa. Hotoko. Panapatoda kuti mumbotipawo nzeve. Tine vaenzi vedu vabva kwaChigumba kuya kuti vambotiudza zvakakosha musi wokuvhota. Maofisa ekuzek
July kuti ma-elections aya ari kuitwa musi wa30 July uri muvhuro ma-harmonized elections kureva kuti munenge muchisarudza president wamunoda pasina kumanikidzwa, MP wamunoda pasina anokumanikidzai, kansela wamunoda pasina anokumanikidzai. Unenge uri musi womuvhuro. Ma-polling stations anovhurwa nenguva dza7 AM vachivhara na 7 PM manheru. Munofanira kutakura chitupa chenyu, chingava chesimbi kana kuti cherata kana kuti cheplastiki kana kuti chitupa chebepa chine mufananidzo wenyu nenhamba dzechitupa kana kuti pasipoti yeZimbabwe ichiri kushanda. Masvika ikoko kune vamwe vezeki vachange vachakubatsira ikoko kuti muite sarudzo dzenyu makasununguka pasina kumanikidzwa kana kumbunyikidzwa. Tatenda miviri ma-polling stations pane pachiti madzimai anenge ari mutsetse wavo, varume vari mutsetse wavo vanotangawo kubetsera vanenge vanorarama nohurema, madzimai akazvitakura uye madzimai anenge achiyamwisa. Tatenda. Aiwa, tiri kureva kuti ndo vanotanga kupiwa mukana wokupinda mukati kunovhota. Munhu anenge achibatsirwa unokwanisa kuinda nomunhu watinoti isu confidant waanoda kuti iye amubetsere kana asingakwanisi kunyora. Handitika iyeye ndiye unonomubatsira kunoisa X paanenge achida, waanobva naye kumba ndiye unomubatsira. Kana pazoshaya kuisa kuda ndopanozonzi presiding officer vobetserawo, asi ukange wabva nowako unokubetsera ndiye unonokubetsera kunoisa X yako. Musi wa30 July uri muvhuro. Kuchitonora. Anita, okay.
Simon Gumbi uya mutigamuchire nokukurumidza tinongo musangano mberi zvinhu zvedu zvifambe nenguva ndizvoka uchira chemeni maoko wachiuya chisa chamisa chisa chisa chamisa chisa rwendo runo ezvoko tinokutendai vatungamiriri matipa mukana kuti tionane nemi tisati tasvika panguva yokupemberera kutonga kusiri kutonga kwezano PF. Saka tiri kuda kupa kutenda kuna president vedu kuti hatichazokuonaizve petinozokuonai munenge mava state president weZimbabwe. Tava kuita mabiko tichipemberera ibimi sa president wokutanga in the history of this country after 37 years. Saka as a province we feel humbled kutsikwa nemunhu achatora power after 38 years in the next 14 days. Mazvita vachamisa toita vekudini kototo torambere kotoita chamisa toita vekudini ko vachamisa toita vekudini ko vachamisa toita vekudini ko vachamisa toita vekudini ko tafundisana tanguwa tavabata basa ndizvoka kaka unopuwa rimwe basa ripamusoro nemuchiita kuti organize wangu wadini kakazve nai chamisa hoye 30 July so tikati kansela MD MP President Gutiose very good. Nakumbira baba yedu munoziva imi vaBasket vakambonzi na Mugabe, you are in the wrong basket. Ndizvoka vaBasket vakati vaMugabe munenge muri right, ndiri mu wrong basket. Ndobva vauya kuMDC kucorrect vaBasket vamwari gavhena kauti resident minister weMasvingo anomuziva vakavona kuti isa mamatisa anopf nekuti ndo vasati vaziva kuti vhoti yegore rino inobatsira kana vaisa papi. Asi Mwari wakachenjera zvikuru, wakavatumira ini pavakafunga kunzi ndadzingwa ndabviswa kuzano zviya zvakaikwa Josepha zviya. Mwari unombotumira umwe munhu kuti ugondonyurura vekwako vasaparara. Saka ini ndiri kunyurura vese vakambovhota zvisizvo vezano kuti vakomana nguva yasvika ndeino. Hatichavhoti mavhotero atakaita 2013 aya. Tarisai takarasa vhoti muna 2013. Tikaisa vhoti pana Mugabe wakazobvisiwazve. Saka chatakaita chii? Hapana zvibetseri kuisa vhoti kuna Mnangagwa, nekuti hakusiko kwakaiswa vhoti kuti iveko naMwari.
kuzanu vakatobvisa utongi hwose hakuchina. Utongi hwenyika yeZimbabwe hwava kuna Chamisa. Saka hazvidetseri kuti uome musoro uchiti unondoisa vhoti paZanu PF. Ivhoti inenge ichiispoiled vhoti iyoyo. Zviya vamwe maimbotaura kuti kuisa bhora musango kana wavhotera uku. Kuisa vhoti pana Chamisa ndo kuisa bhora mugedhe. Saka iko zvino vezano bhora mugedhe riri kuna Chamisa. Bhora musango ndo ramune muchiisa kuna Mnangagwa. Saka hatidi izvozvo kuno toda kuti tivhote jekerere. Asi ndoziva vamwe vangu zvanovachengetedza. Vanochengetedzwa nekuti kana nguva inosvika vombouraya vanhu vosanganisa nevhu kuti vagowana simba rekupamba. Saka izvozvo Mwari wakatipa solution yacho. Wakati kana tonamata kana takaungana so tinotenderana, totora vhu racho toridzikinura kubva pane zvavakaita. Nyangwe vavakazviita zuro kana madekwe, patinongopedza kunamata munamato wanichanamata nemwi, zvese hazvichina basa. Chamisa ndo unenge ava president. Saka regai timbonamata munamato iyoyo. Umwe tora vhu, umwe neumwe paari tora vhu use mumaoko ako. Hazvimbonetsi, tora vhu ise mumaoko ako awo. Tava kubvisa chikuriri chiri mune vaya vanoda kutsvaka masimba neufende hwekuuraya vanhu. Makawa kuti vamwe vaifanya mwekubhuruwayo ropa irero rinenge richinzi ritsindire simba, vamwe vachifa kwakawanda-wanda. Saka tava kubvisa simba iroro. Ngatinamatei. Tinokutendai nekuti imi munotinzwa nguva dzose. Tinokutendai Mwari nekuti imi makatosarudza kare. Makatora utungamiri hwenyika ino mukaisa kuna President Chamisa. Mwari nevhu iri tinotora simba nechikuriri cheavo vanodeura ropa revanhu vachitsvaka masimba okutonga nyika ino nekuramba vakatsimbirira vanhu veZimbabwe. Tinoti hazvishaye simba nekuti tazviisa pamberi penyu tichitenda shoko renyu kuti zvichava seizvozvo, uye hapana chichazomisa kugadzwa kwavachamisa kuita president wenyika yedu. Muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Zvatopera, hakuchina ngwena iyo. Yatoparara. Varore mavoko. Tinotenda baba vaBasket nemunamato wamaita. Panguva ino yatiri inoi, nzvimbo nenzvimbo ine madzishe ariko ndizvoka. Saka zvakakosha takumikidza musiki. Hakuna chikuru chinodarika chii? Chinodarika chii? Ehe, so panguva ino zvatakumikidza musiki, tava kumbouchira mambo kana kuti ishe wenzvimbo ino. Maitiro enyu ndi munomaziva. Tose tobvisa heti toti Margira. Makadiniko Margira. Nane. Chamisa tiye mambo vakomana. Tatiwa chamisa tiye mambo. Wana Chamisa tiye mambo vakomana. Tatiwa chamisa tiye mambo. Tatiwa chamisa tiye mambo vakomana. Tatiwa chamisa tiye mambo. Tatiwa chamisa tiye mambo chete. Tatiwa chamisa tiye mambo. Tatiwa chamisa tiye mambo vakomana. Tatiwa chamisa tiye mambo. Tatiwa chamisa
Chamisa ndiye mambo vakomana. Chisamba Matisa. Wana baba hande kundovota wekwa kutu hande kundovota muZimbabwe hande kundovota Chisamba Matisa. Mama Kabuleka ari maviri. Bye bye son, bye bye. Bye bye son, bye bye. Bye bye Munangagwa, bye bye. Bye bye Chiwaka, bye bye. Chicha iwe. Maitiro. Yazoko. Chisamba Matisa. Maoko mudenga. Chamisa oye. Gutu East oye. Zimbabwe oye. Yezoko. Makadiko kwa Gutu. Aiwa, tine mufaro kuuya kuno. Tati tiuye tibate tiri pamwe tichiona kuti vhoti yedu iri kufamba sei kuno. Handi vhoti yedu tinoiziva here? Aiwa, kwese. Kwese. Hande kunovota. Chamisa kwa Gutu. Hande kunovota. Vana mai. Hande kunovota. Yezako. Aiwa, pamusoro President Advocate Nelson Chamisa, pamusoro Provincial Executive, pamusoro vese vakuru vari pano nemimose mauya chita chauya pano zuva ranhasi. Aiwa, tine reason yekuti tiende kunovhota gore rino. Reason hombe ndeyekuti tine mutungamiri anotya Mwari. Reason hombe ndeyekuti tine mutungamiri asina kumbobvira akaita corruption. Reason hombe ndeyekuti tine mutungamiri wechidiki. Kune vechidiki vese ndiye munhu anoziva zvichemo zvenyu. Ndiye munhu anoziva nhamo dzenyu. Ndiye munhu anoziva kuti imi hamushandi. Ndiye munhu anoziva kuti vanoda kuenda kumakoleji munoda magrants nemaloans. Ndiye munhu atakasirwa nababa vatsvangirai. Chisamba Matisa. Yezvoko. Kana paine wechidiki ari pakati peda, unofanira kugara uchizviziva wega kuti musi wa30 July kana chigumwe chako chisina kupendwa, you are not a real man, you are not a real girl. Kana zviri zvedu isusu vanokwanisa kunge vari vanenge vachiri vechikomana so tichitsvaga vasikana, kana chigumwe chisina kukaliwa hatibati ipapo. Kana iwe musikana wakaonawo mukomana ane chigumwe chisina ingi, ziva kuti hazviiti ipapo, because haaiti munhu iyeye, haanei neupenyu hwamangwana. Munhu ane basa neupenyu hwamangwana musi wa30 July ari kuenda unokasta vhoti yani? Chisamba Matisa. Gukula Izenzo. Yezvoko. Tiri kufanira kuziva zvakare kuti ndo election yatinoti the last bullet muupenyu hwedu, mugeneration dzedu, yatinoda kuona vana veZimbabwe vachinosunungurwa. Ende takaita rombo rakanaka takapiwa baba vaChamisa, vane muono wejirafu, vakaona zviri mberi, vakaona kuti ava vezeki vanobira apa neapa, tikagadzirira kuno kuchiregai kurohwa nehana. Zivai kuti election yedu yakatakabata chidembo, muswe hapana kwachinoenda. Budai neuwandu muinde kunokasta vhoti yenyu yekusunungura nyika yeZimbabwe. Iyi ndiyo vhoti inovhoterwa against nhamo. Iyi ndiyo vhoti yamuchavhota against corruption. Iyi ndiyo vhoti yamuchavhota against unemployment. Iyi ndiyo vhoti yamuchavhota kusunungura nyika yedu. Chisamba Matisa. Yezvoko. Asi tinoda kuti tiri kuno kwaGutu tigare tichivaudza kwavari kuHarare vana Mnangagwa kuti isu takazvipira sevana veZimbabwe.
kusunungura nyika yedu pavhoti yatiri kuvhota musi wa 30 July. Vhoti yedu haizobiwi takatarisa. Takazvipira kuisa upenyu hwedu pasi pedemo, pasi petsvimbo, kuurawa isu before vhoti yabiwa. Chisa mbamachisa gukula yezvoko ende asimi kuno mofangara muchiziva kuti chero vakabasei mawandiro ataita mukati menyika vanhu vari kutaura nyaya yeshanduko haichabika. Vhoti haichadi. Imi michizvizivai kuno kuti vhoti haibike ende garai makagadzirira kuti vhoti isadi. Haiwa handidi kutaura zvakawanda nekuti ini ndiri klinika hospital iri chii iri pano inoita kuti zvinhu zvigofamba zvakanaka yezvoko. Haiwa tinovatenda varwere mavoko baba vachidziva. Tinotenda nitachidziva. That's a powerful speech. Zvahorekehwa nevabva mukuhoreketa pano ndezvekuti musi wa 3 July baba mai mwana muzukuru mese mobuda modonini mavillage amugere pasabhuku kuya wona kuti kubva kuna sabhuku munhu wese ari mubhuku wadonini kuvhoterani kondonya yacho kwana mema nana baba namo yatinayo moiona makare chaiva chirere chigokureravo iko zvino yava chirere gochererazve ndizvoka nokuda kweti handizvo here toramba nhamo iripo here katondovhota chinjaiwe matirokoyo Chamisa hoye ezoko president wa Chamisa ukavona uri muno magutu uchilesa X pazanu undakurutiswa masuwe undakudi unotogwara kukuruta iko kugwala kusina kumbogwagwa chinjaiwe president wobuda musha iwo tindobuda handini unopenge chisa mama chisa yezvoko so chikumbiro changu hatina nguva vabereki vangu pese patiri kutsime kumushandira pamwe kundari kuzvibhorani Chamisa vachamisa musi wa 3 July ballot paper vanenge vari panumber 2 panumber 2 wapiwa ballot paper iroro woenda panumber 2 wowone mbama yako mukati membama memune chiso chakambaumbwa zvakanaka muri kunzwa here munenge mune handsome face mazuva mai takanzi MDC alive imoko zvenyu mai chinja maitiro ezoko madaro manini mobereka maoko kupi moimba zvenyu ona mambo Jesu vakataura ndavakuenda o mambo Jesu vakataura ndavakuenda munenge mapedza mukana wamapiwa kuzvisunungura wokuvhotera baba vedu vachamisa mune madini hatisine mapuresident nokuti ndogwadziwa vanhu vanotambura mashoposi amunoona pasati pata hurumende batanidzwa anga asina chinhu ndizvoka malaini emafoni akatogwa navachamisa vagera apa kuti malaini emafoni muchafudzanawo mombe mukati nhema vachamisa vaitwa minista weICT malaini emafoni akadhola 40 ndoda kuti tose tishedzere kuti malaini emafoni
akavadhula futi nokuda kwani kwavachamisa nokuda kwani nokuda kwani saka mhorosa ari padhuze newe womuvudza kuti mirai zvisada kuudzai chinja ari padhuze newe mhorosa womutiwe musi wa30 July nhamo iri kupedzewa navachamisa handei Lesoko fano akamira pa Mr. President vakomboza songo inhasi makuseni saka regai vakutaridzei zvindavado nezvipo zvavanazvo ridziraona muriro muridzoko Holy DJ, I'm a cartel. Santa man, Randa time, Jinja Musama. I wanna live. Chisa Bama Chisa, Chincha my Chiro Chincha. I wanna live. Gugula isento, Igugula, yeah. Famana Chamisa, Marisa, Muno Shamisa. Chisa Bama Chisa, Simba Pachoda, Dadisa, yeah. Kiribamba Sera. Kufamba na chamisa na marisa bado dadisa Ayikona main 2018 apachina mafana Nelson apachina mabond Mayusa kumabegi ma industry to mafura Technology pese 2018 chamisa chete Basikana wakomana wana baba wana mama Makufuriwa jese shamunada Kufamba na chamisa marisa uno shamisa Chisa kwa machisa Usimba kwechoda kudadisa Tiri baba zera Taramba shekusara Kufamba na chamisa Na marisa bado dadisa Tina chamisa Mayusa acha wandisa Makamba ni machatufurira Migwagwa ichagazirwa Chitanaka 2018 Chamisa chete 2018 Mabasa kuvandu 2018 Marimu homwe 2018 Famba na chamisa Marisa uno shamisa Chisa kwa machisa Zimbabwe choda kudadisa Tiri baba zera Taramba shekusara Kufamba na chamisa Na marisa bado dadisa Ayikona main 2018 apachina mafana Nelson apachina mabond Mayusa kumabegi ma industry to mavura Technology pese 2018 chamisa chete Basikana wakomana wana baba wana mama Makufuliwa jese shamunoda Kufamba na chamisa Marisa muno shamisa Chisa kwa manchisa Zimbabwe choda kudadisa Tiri baba zera Taramba shekusara Kufamba na chamisa Na marisa bado dadisa Tina chamisa Mayusa acha wandisa Makamba ni wachatufurira Migwagwa ichagazirwa Chitanaka 2018 Chamisa chete 2018 Mabasa kuvandu 2018 Marimu homwe Good to East Jackson Marisa Zimbabwe Nelson Chamisa Nelson Chamisa Chisa baba chisa Chisa baba chisa Chisa baba chisa Lesoko Lekoko Lekoko 2018 Chamisa chete 2018 Chamisa chete 2018 Mabasa kuhan 2018 Maboy Mayusa momwe Chisa mama chisa vari uko vese uyai mugare padhuze muyai kusendera namai. I want to welcome you all. Thank you very much for being here. These are our observers. They are there to ensure that our elections are being conducted in a peaceful manner, and we are so gratified that you have come all the way. Please enjoy the warm hospitality of the MDC family. Amen.
This is the incoming government, as you can see. We welcome you. Thank you very much. Kaindi chambene kutenda pano pabasa vana sekuru wangu vana Chimombe vanowa madzishe munharaunda ino kana ndiri kuno mai vangu vakazvarwa kwaMuzondo uko saka vana vamakamura ndevana sekuruka ndosaka takakumbira musangano uno panapa ndo pataivazoita musangano tiri vana vechikoro paAllied taikokwa panapa tichiri kuziva mazuva anga anetsana vana vaZobwona naMuzenda takaita musangano ipo panapa Aberia muchaziva tichibva paAllied tiri vapana taingozuzurudzwa tonzi uyai pamusangano tasina kana nebasa nazvo parisauya gozi pairohwa maheu saka tairinga maheu. I remember musangano watakaita apa vanetsana vana Muzenda naZobwona naHungwe. Musangano uyoyo wanga wakabopwa vanhu uri wokuyanana kwavo kunetsana kwavanga vachiita mazuva anga abva vaMuzenda kwavanga vari kuMidlands uko isitandiri vana vechikoro ndaandisiri weZANU PF handina kumboita ZANU zvamunondoona ndakadai ndakangozvarwa ndakadaro ndiri wechinja ZANU handina kumbopinda imomo saka taingouya sevana vechikoro inzvimbo yakandikoshera ino. I remember takaita mumwe musangano pano Good South chakabatana neGood East vaMukono Ishuro varivo MP saka inzvimbo ine nhoroondo tatina President Tsvangira if you remember tikauya pano apa makangowanda seizvozvi but ndona sokuti matiwedzerei kuratidza kuti musangano uri kukura saka zvinoverere maoko nebasa ramuri kuita. Ndati ndipe nhanganyaya iyi ndichiremekedza leadership yedu iri pano MP Marwisa machairperson wedu vakuru vedu vedistrict vari pano nevamwe vanoremekedzwa vabva kuprovince Chairman Gumbi neuchekwa hwese hwauya pano. Nhasi tauya kuri kutonhora mashandukiro aita panze kana kuti kuchinja kwaita weather kuri kungokuudzai kuti pane chiri kuda kuitika. Mwari havaite chinhu vasina kuudza vaprofita kana kukupai chenjedzo zvokuti kana vakuda kupidigura nyika semapidigurwa aya akiitwa pavhiki dziri kuuya munotanga kuona nekunenge kwaakutsumwaira kunoita nyika. Wedha iri kurakidza kuti nyika yakuuya, matambudziko obviswa, nhamo yopukutwa, dambudziko ratsvairwa, dambudzo rinonzi dambudzo Munangagwa ratsvairwa. Saka fara iwe Zimbabwe, ndava nhamo yakaunzwa neZANU PF yakutioneka. Vazhinji munozviziva kuti pano paBhasera paishamisa pano pana simbi, panga pane hotera imwe yainzi yepasimbi pano yekuti waigona kurara imomo upenyu hwakashanduka. Munozviziva kuti vana musumudziwa vanga vakasumudzwa kwazvo, mabhizimusi achinyatsofamba. Munozviziva here panapa papana namandizvidza pakona ndaiwanzoburuka ipapo bhazi ndichibva kwaGutu ndombomwa kokokora yairatidza kuti yanga ine simba. Hakwete koko dzomomwaza kana wanda mvura iyi yedu yanga iri kokota ndizambambajiza kukula ndiri kudaro because ndinoziziva kuti mabhazi aifamba panapa papana naMudzwandamo, vana Shushani imwe yainzi Penduka, vana Kuwirirana yainzi Bhinya Road. Hamunoziva guys, yauya
panapa yodzokera gwero yopa mazechiri chishanu zvinhu zvava zvakanaka. Vana Toms munovaziva vari muno mabhaza, vana Zebra munovaziva ka hamuvazivi iri mabhaza, vana Rutendo Rativo hamuvazivi iri mabhaza. Ndo mabhazi atinoda kuti adzoke nyika yadirwa shuga mazve zvinoitika chete kana mchinge mavhota zvakanaka. Takuenda kusarudzo. Chinhu chiri kuenda pavhoti hapana ZANU-PF neMDC. Pavhoti pane sadza nenhamo. Pavhoti pane Mhindo nerima. Pavhoti pane Chiedza neMhindo. Pavhoti pane Ramangwana neRanezuro. Asi pane vanomiririra zvangataura izvi. Gurukota riri kumiririra nhamo, nzara nerima ndivaMunangagwa. Gurukota riri kumirira Chiedza, kununa nekutapirirwa ndiye ari pasi. Saka zviri kwamuri hama dzadiwa kuti moda kuvhotera zvipi? Munoda kuvhotera rima here kana kuvhotera Chiedza? Moda kuvhotera Munangagwa here kana Chamisa? Moda kuvhotera Mhindo here kana kuti kwakanaka? Moda kuvhotera Ranezuro here kana kuti Ramangwana? Moda kuvhotera Chibvezera here kana kuti wechidiki? Moda kuvhotera ZANU-PF here kana MDC alai? Zvore maoko makapenga. Chita mama izo Gukuru Izenzo. Saka tiri kuzviziva vauya kwamuri nekuti vapererwa ende vanozviziva kuti gore rino masamba asiyana. Ndakavaudza ndikati ndakasiya ndarakidzwa gwara nemuridzi wenyaya. Muridzi wengoma hasiye muridzi wengoma. Muridzi wengoma ndi Morgan Tsvangirai. Ini ndini muridzi wengoma. Ndakanzi ndiirove ngoma iyi. Ndava inisiri kuuya Mozisi hapo. Joshua akasiya arakidzwa gwara zvikanzienda nevana Kenani. Saka hatipodzi apa. Pagedhi hapana munhu. Mugabe ndianga ari kipa wakadzingwa. Togowesa nemusana gore rino hapana munhu pagedhi. Chisa mama chisa. Kukula. Kungoti marwisa oendi pasire. Ini chero kwandakatarisa ndinogowesa. Ndava hapana munhu pagedhi. Iye Mugabe ndakamuudza kuti ndinovhoterawo Chamisa ndindati. Kukula Izenzo. Saka tinoziva kuti vanoda kubira ende tinoziva kuti vanetseka. Kwese kwavainda nyika yose hayangova Chamisa the whole country. Haiwaka ndakatoshamisa ndikati Mwari mabasa enyu anoshamisa. Nekwandisina kusvika chembere dzechiNdevere kamisa, dzechiTonga twamisa. Ndikati makoma zvino ndaona kuno kuchembere dzanguwo dziri kungotaurawo tsamisa. Chisa mabachisa Kukula. Saka tauya kuno tichiziva nyika yese tabopa. ZANU-PF kwauri kuita musangano vanenge vane kachitsvoti kevanhu. Isu kana takuita gungwa revanhu. Ndakaona patatiri kusakubva stadium yakazara vanhu vakanzokera kumba. Vhiki yapera iyo ine musi weSaturday. Sunday takaenda mukaudzwana naChairman Gumbi. Vanhu mvura yakanaya mumasvingo mustadium mamucheke makazara kuti che. Vanhu vakati hatiendi kumba. Zvikanzi aiwa mvura yanaisa chiendai kumba, zvikanzi hatiende. Takamira kusvika vasvika ndanamhena nekubhikita kwanandaenda kune mukomana ari kugona basa stere. That candidate is working very well. The Bhikitaist candidate. Anorova basa mupana wechidiki but anorova
and anotsigirwa navanhu zvakasimba. That boy is excellent. Vamarwisa rovai ndima and rikuona muri kudarowo futi kunoko. But mukangodaro tikaita vaviri vatatu nyika tatora because kuri kushandwa nesimba. It was powerful. So I was late kusvika kumasvingo. But vanhu vanga vakamirira kusvika tasvika na 4 o'clock. Mwoyo wangu wakarwadziwa. Vanhu ndakafara nokuti vanhu vakati hatina basa nemvura. Hatina zvebasa ndomamusi wanga uchitwa World Cup kafaina kanzi hatiende kubhora hatina basa naro. Bhora redu riri muno mucheke stadium. Kwatoda kuti shanduko iwanikwe munyika. Saka ndinozvitenda maZimbabwe. Muri kuratidza kuzvipira kuti munyika muve neshanduko. Ndaona kuno nekutonhora kwakwaita hamuna kupiwa transport mune muchisacrifice. Vazhinji muri kuona ma-t-shirt asati asvika nenguva yakafanira. But ari kuuya musavhunduka. Takati munhu anofana kuti apuhwe kumawards toda kupa vanhu ma-t-shirt kuti patinenge takuenda paya tapedza kuvhota munhu anofana kunge akatsvuka kubva kumusoro kusvika Mamajita Mukula takupemberera kuti akunopinda handize ende takunopemberera kupinda kunoka handizivi ku Good East kuna Berita unomubvotera here imaichikwama Mamajita Mukula ndaivaona kuparamendu inaisa zanekupi ndaingozona nekurara saka ndokumbira musavhotera munhu anorara kuparamendi. Paramendi haisi bedroom yokuya vanhu kuzopedzera hope ndekumirira vanhu tibudise development ipapo zvakadii. Ndosaka toda kuti mutsvete Marwisa uyu. Marwisa anorwisa nhamo anenge ari MP, Chamisa anomisa nhamo anenge ari president. Mapedza nyaya yenyu yapera handise Mamajisa Kukula Izenzo taona tasumudza nyika kudai. ZEC is becoming a problem. We have a problem with ZEC nenyaya yekuti they are not transparent on the ballot printing process. Saka takataura tikati tiri kuzviziva because zvino Mnangagwa wakamukirwa navanhu vake timu yaMugabe iri kuenda nekoko yakasikuere nekokoko iya Jonathan nokokoko vamwe vari kuzevezera ndatoneta mwe ndopezana ndati musandineta zvawandisa onai apo pana Mnangagwa akadai apa ari kuda kubira apo ari kuda kubira apo saka kwese kunoda kubirwa ndiri kupuhwa mabhindauko acho. Ndosaka takati ballot toda kuti tinge tawirirana kuti ballot rinoprindwa sei. Kana tisati tawirirana haivhiwi. Nemusi wechishanu ndiri kusangana navaKofi Annan vari kuuya kuzonzwa kuti nyaya yakamira sei. Makandidates emapresident 23 vakati aiwa tinozoona hedu vamwe but watoda kutanga kuona ihuru yadzo. Ndakachoka ndikati huru yadzo ndiyanzira ndini. Mamajisa Kukula vapedza kuona vozonoona Garwe ndikati makagona zvikuru tangai manzwa nokuti isu tinotaura chokwadi. Vakuru vakati murume vakuru haiwiri pasi asi yevadoko haipotsi. Saka ini ndinotaura nezvazviri ndonodhegemura dambudziko ratinaro. Dambudziko ratinaro riri paviri. Chokutanga riri panyaya yeballot. Vaita ballot rinoshanduka shanduka. Zvinoita kuti ballot iroro hatisi kurida toda ballot ratinoona richibikwa. Haipakurwi yabikwa patisipo. Ndava imuriwo kudira muchetura mupoto. Saka toda kuona kuti patinotanga kubika munyu paunoiswa tiripo, panoiswa usavi tiripo, panoiswa mhiripiri tiripo, pazvinokanga kangwa tiripo, pazvinopakurwa tiripo. Tozonotarisa kuti pazvinozouya muruoko menyu tiripo. Imi kana takusiyirai mochienda monoti hezoko. Handiti? Yoverengwa ugoona. Mnangagwa akaita 10% andomukurukutidzai. Mamajisa Kukula Izenzo
vanhu vanozviziva munozviziva kuti kwemakore 38 munhu akakonzera dambudziko munyika muno vaMugabe navaMunangagwa semufanana semuWhatsApp group muridzi webhasi ndiye mumwe chete anga achidhiraivha Mugabe uyo ari windi ndobva vachinjana kuti rega ndimbopindawo saka hazvireve kuti bhazi rachinja ndiro rimwe chete Iza mama Jiza Bukula Izenzo Pakaura wa nyika vanga vari vese Paka kanganiswa nyika vanga vari vese Saka toda kuti zvinhu zvigadzirwe izvo Ndeipi way forward Why imi muno muGood East muchifana kuvhotera Shanduka chokutanga ndoda kuti muzive kuti booster ramunoona ndakaita musangano paGonya ndobva ndakumbirwa nemadhara nguva iyoyo kuti hatina network kuno ndandiri minister ndobva ndati iri kutouya next week ndobva paya pakasvikwa booster tatoita booster ere ndakazonzwa nafonerwa futi nana chief Nyamandi ndikati chii futi zvikanzi no booster ramakaisariya mapere arura kuno saka modei mani zvikanzi tibatsirewo kuti kuuye kuzodzingwa mapere ndikati izvozvo handichazvigoni chandakagona makakumbira booster reneti 100 ndobva rauya saka chandoda kuudzai ndechekuti pamuri kuenda kuti novhota kune nzvimbo dzisati dzava nenetwork kuzasi kwese kunana Mushwayi kunana Chingai munana Mupembezi mesewo hamuna network toda kukugadzirisa kuti zvifambe ivo ungati une hurumende uchiri munyika yekuti unoenda pachuru kana mugomo kuti uwane network ndokuita iko Jiza mama Jiza Bukula Izenzo toda kugadzira nyaya yenetwork muno muGood East hatigumiri ipapo muno hamuna madhamu toda kugadzira madhamu muite magarden mokwanisa kurima murivo 24/7 nguva nenguva mwaka nemwaka motengesa kune dzimwe nyika muchiwana mari pai madzimai hakuna munhu anoshaya mari kana uchigona kuzvishandira muhurumende yatiritungamira izvi tatigumiri ipapo tapedza nyaya yemadhamu nemairrigation toda kugadzirisa nyaya yemigwagwa iyo irodhi yakufana kuchipera tara ukaenda pamepu yenyika pakanzi yakatopera ukaenda parodhi yacho idust nenyaya yokuti matsotsi akawandisa muhurumende vanhu vanodya mari somishonga yemusana vakawandisa Jiza mama Jiza Bukula Izenzo Ezoko ndaura dosi kamwe ndandisa ndakwana ndozvatoda kugadzirisa izvozvo tova nehurumende inogadzira sunhu road yedu haipedzi nguva within 2 years time road inenge yasvika kuGangare yakatara yabata kuGangare yapinda mana munyikwa mucheka yaora tapedza hatizve kwete kugara ende magadzira road magadzira mabhasi magadzira marod magadzirawo kufamba kwezvinhu zvenyu zvienda kuGMB magadzira road maitawo kuti pamune mabika zunhu zvenyu zvinotengeswa nechimbi chimbi handizve Jiza mama Jiza Bukula Izenzo saka kuno kuGood East iyo bhasera inoi haifani kuramba iri growth point kana township yakufana kuita town kuti isumudzire upenyu hwenyu vamwe vanonga vachitaura ndamukomana izvo anotaura ise tichiona zviri kumberi zvekumberi mberi handino kutaurei ndakaudza vanhu kuti muchafudza mombe nemafoni vamwe vakati mufanira azonakirwa nehope dzemuhurumende ise zvino hamuna mafonera hamuna mafonera Jiza mama Jiza Bukula ndakaudza vanhu achiwenga naMunangagwa ndikati toda kuti tise anonzi maspaghetti road mutaundi tikati zvinhu zvakutaura zviti ndakazonzwa chiwenga kusara nezviro zvikanzi ashuwa murume uya zvaitaura ichokwadi ndo zviri kudikwa ndikati problem yenyu munobatira kure sefoni yeNokia isi toda vanhu vanoona zvinhu chopu handizve way forward munyika tiri kuti chii
why muchifana kuti votera tine zvinhu zvishanu zvinhu ngani zvinhu zvingani chokutanga chatoda kuchinja nekugadzira hakuna munhu anofana kumanikidzwa kuenda kubato raasingatsikiri patinopinda kutenga musi wa 1 August zvavhurwa munhu wese madiro ageorgina anopfeka krimburi ngaapfeke krimburi anopfeka tendafuri ngaapfeke tendafuri wemasupapro ndewemasupapro munhu ngaasarudze bato raanoda achienda kumusangano nguva yaanoda achitsigira musangano waanoda kwete zvokumanikidzwa kuenda kumusangano zviri kupera musi wa 30 July. Chechipiri chatiri kugadzirisa pagovernance patiri kungopinda hakunazve munhu achagadzwa ushe kana umambo hweusabhuku kana kuti umambo nenyaya yebato kana kuti nehurumende. Ushe neusabhuku ngaugadzwe nemadzinza. Basa rehurumende nderekungochengeta marecord. Ushe ndehwedzinza, ushe ndehweropa unoenderana nokuti wakabarwa mumba imomo. Chimwe chiri kuita mvura isanaya inyaya yekuti nevanhu vakagara paushe huri hwokupamba husiri hwedzinza. Iza mama chiza kukula izenzo tiri ipapo takuda kusumudzira budiriro yemaruwa ndakuita musangano sapurezidendi wenyika kaviri pagore pana chief kaviri pagore nemasabhuku rinonzi dare renyika rokunzwa kuti zvii zvamunoda kuti muve nebudiriro munharaunda menyu kuitira kuti mabhajeti anga achitaura zvinodikwa zvipatara zvinodikwa zvikoro zvinodikwa madhibha zvinodikwa magadheni ikano ndiri kuzva kuti mombe dziri kufa dzinofa nokuti hakuna mishonga dzinofa nokuti hakuna kurongeka kana pasina hurumende nekati dzinofa pasina hurumende nemakonzo anoziva nyika haina kunaka pasina hurumende nemadhadha anoona nechikafu chishoma pasina hurumende nembongoro dzinoziva kuti hakuna chakanaka nokuti dzine dzichiziva kuona kuoma kweupenyu. Isu patinoita muhurumende masupamaketi anofana ngati chee nechikafu mashops akachipa nechikafu pazviri kubva pagovernance kutungamirira kwakadi hove inoora kutanga nemusoro. Saka mukaona mashatiro aita nyika chakaora musoro. Ukaona musha washata chinotanga kushata ndi baba. Ukaona imba yashata chinoshanga kusanga muchi musoro. Saka toda kugadzirisa government yedu tosarudza mutungamirira nerudo. Mutungamirira asina kumbouraya munhu asina ropa maoko ona maoko anga andinoona kambouraya iza baba chizo kukula iza ndaona kambobira mari anaona kambotorera chinhu munhu. Saka tiri kutsvetaiwo mutungamiriri mutsva ane maoko matsva ane pfungwa itsva ane maonero matsva ane panotangira patsva akupei upenyu hutsva. Handizve imi mukateerera munangagwana achikuudza kuti ndachinja mbuya vakura kana vakatenga jojeti tsva vanoita mhandarana. Saka atanga kuita mutsva pakuti iza mabachisa kuda kubvisa mashefu muhurumende totsveta varanda vashandi vanoshandira vanhu muhurumende. Isa kuda kubvisa vatongi muhurumende anotonga ndimwari nemadzimambo edu anotungamirira ndiye atiri kuda kusarudza anoenda kuhurumende. Tobvisa vatongi totsveta mutungamiriri. Handizve kwete zvinoti kutonga kwaro kudii kokundiruma kokundipedzera mari muhomwe kokundisveta simba chiza mama chiza kukula izenzo governance. Toda kuchinja leadership yenyika ende michimbotsvetaiwo muone wari amunoziva kuti uyu makamuona anoziva nhamo dzenyu munoziva kameseni. Pana angazoti anokanganawo nhamo dzandanga kutaura dzepatakakwira mabhazi apa. Iza mama chisa kukula izenzo komana handikangani mapemba makias
Amerika yatainakirwa wako basi. Bachuru kwa zibingirizo. Aya. Takazombo barua nichiona wrestling ipo paya tatiza chikoro nakaro wako. Iza mama jiza. Gugula. Izenzo. Ezoko. Ni mdara mwezera ndaona. Uya kuno kumberi mdara. Chiza mama jiza. Gugula. Izenzo. Saka tinotenda veduwe panyaya governance mazuva agenda yedu adii kutongwa nekutungamirirwa kwemaruwa neutungamirirwa wakadi wakanaka. Isu tiri kubvisa pautongi toenda pautungamiri kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Chechipiri chatoda kugadzira munoona vamwedza ndaivaziva vari kunyanga saka ndashamisika kuti vari kudei kuno kumuri kudei kuno mudara. Oh. Sezvataurwa napresident ini first district chairman wenyanga. Tadaro seizvozvo ndandine mabusiness kunyanga uko akapiswa nezano. Nokudaro seizvozvo kumusha kwangu ndipapa pagomba ndiri Hungwe. Mukoma wangu ndi wadi chairman wa Hungwe vari panere musumudze maoko. Ipapa ndiri kumusha asi andina kuchinja ndima. Ndiri mundima nanhasi chinja. Maitiro. Ezoko. Jisa mama jisa. Kana nguva nonga vari mukati umu. Saka ndashamisika kuti komudhara ari kudei panapo. Imbiru dzedu dzemusangano kubva tichitangana navatangirai. Saka tinotenda zvikuru. I'm very happy. Ndasikatomboziti vanobva kuno. Tinozvitenda zvikuru. Ndaona dzimwe mbiru dzirimo. Madhara akatangana nambuya vakatanga zvichatanga. Tinokutendai. Ngatirambei takasimba. We thank you very much. Ngatirambei takasimba. Jisa baba jisa. Gugula. Number 2. Toda kugadzira upfumi hwenyika. Ndataura tine zvinhu zvishanu. Paupfumi hwenyika toda kumusiridza mabhizimusi afai kuti zvinhu zviende. Tinorangarira musumudziwa atambudzwa akakombwa nemasoja vachida kumupisira mukati umu. Ndikafonerwa kuHarare ndozvaitika namudhara Tsvangirai ndikanzoenda ndikati mudhara undiende kundogona kufirako. Ndikanzi iye ariko unoti anofira inda ikoko. Ndobva ndatumwa ndava magutu ndaingoramba ndichingoti handisi kusvika. Mota iri kunonoka kufamba ndichitya. Asi ndakazowana ndaona vaburiswa. So igamba redu ana Abheria nekuzvipira nevamwe vese makatambudzwa tinokuremekedzai. Thank you very much. Jisa mama jisa. Toda kudzorera mabhizimusi paya paiva kare kare. Pokutanga ane zvinhu zvakachipa muzvitoro. Zvinhu zvisingavhunduki mutengo uchifamba zvakanaka. Vari kuti zvidaro tofanira kutanga tagadzira mari munyika. Munyika hamuna mari. Isu toda kubhana bondi. Bondi ndakataura ndikati mangopedza kuvhota ndisati ndatomboitwa swearing in. Ndototanga ndasaina kuti bondi rabhanwa harichashandiswe. Tinofanira kuita manyaradzo mupfiganebwe nemagadziro ebondi harichafanirwe kudzoka mumusha. Handi mapanzwa tounza mari yekune dzimwe nyika. Tomboshandisa US dollar, toshandisa marandi, toshandisa mapula kwenguva diki. Tichisumudza ekonomi yedu kubva payanga yaiswa. Tozounza mari yedu yomuZimbabwe inenge yakasimba kudarika iyo ana US dollar. Yokuti ukatenga inenge ine simba. Unofanira kuenda kuchitoro nemari iri muhomwe wodzoka nebhara. Kwete kuenda kuchitoro nebhara wodzoka nezvawatenga zviri muhomwe. Toda kuzvishandura izvozvo. Jisa mama jisa. Gugula. Izenzo. Ndava mari inovhunduka matsotsi nezvikara. Saka mukavhotera chikara muchitiri kuvhotera garwe, mari haiwaniki muhomwe. Munoita munhava muzere mhepo. Vanhu vachingoudzwa kutongwa kwaro kana kutadya nemhandu. Vanhu vanofanira kugara vachitungamirirwa vachiremekedzwa. Taisa mari ine udzamu. Mabhengi wova neudzamu hwokuti tikaisa mari mubhengi inouya yabereka. Tikaisa mari mubhengi inouya yawanda. Kwete zvinoti ukaisa mari mubhengi
inouya isina gumbo kana kuuya isina ruoko rwaidepi rwasara kubhengi. Chisa mama chisa kukula. Ukachecha mari yako unofana kujuruja mari yako. Ukachecha majuru wojuruja majuru. Kwete wachecha majuru wona wojuruja nyoka kana rovambira. Izvozvo toda kuzvishandura panyaya dzemari. Vana vese voenda kumabasa. Mabasa tiri kuvagadzira seiko? Tine program yatinayo yakapenga yepublic works program. Ndakanzwa ndakubvunza na munangango kwanzi uchaita sei? Ndikati atiudzirani tiri muzama. Munongokazi yanga. Ndandibvunza. Umwe nomumwe ngamiri nezvati. Ndizama majiza. Kukula. Izenzo. Isu tine program yemapublic works program. Tine program yekumusa maindustry. Isu hatizoiti zvechitsotsi zvezani zvokuti wanga uchitamba makasi nevarungu kwemakoresa warohwa saina uchakumbiri wovati chibudai muno nemari yose kupusa vanotiza netsvimbo dzomusha. Unotanga wamboti ndipewo saini, wapuhwa saini wodzora nzvimbo dzomusha nemombe yemusha handizve wadaro manje wochitanga rikauda kuendaenda but musha wamira zvakadii. Isambabachisa kukula izenzo. Toda kugadzira nyaya yekubudirira kwemaruva panyaya yeupfumi. Objective yangu indakakurira kumusha paguta muno Machiwara. Ndakatambura zoziva matambudzikiro anoita vabereki vangu uchiendesa vana kuchikoro. Kutengesa madomasi, kutengesa muriwo, kutengesa mombe, mbudzi, maona nhamo, manza mune munadzo kutakura huni muchitambura. Toda kusumudzira upenyu hwemadzimai mumaruwa. Toda kusumudzira upenyu hwemadzimai mumaruwa. Toda kusumudzira upenyu hwemadzimai mumaruwa. Ike zvino misana inenge yaparara panapa nehuni nezvibhorani. Toda kubva ikoko. Ende kumusana rubikwa kuti une rimwe basa futi. Kusakura. Chisa mama chisa. Kukula. Saka toda kugadzira nyaya dzebudiriro mumaruwa. Tirerutse mama ndaona manakizwa ndi. Chisa mama chisa vaida kutenga muzodzi. Chisa mama chisa. Kukula. Toda kugadzira upenyu mumaruwa. Singa dzebudiriro dzogadzirwa. Toita sei neinonzi DURA yatiri kunza Development and Urbanization of Rural Areas. Iyoyo inoita sei? Chokutanga toda kuchinja upenyu hwedu pamarimiro atinoita. Touya neinonzi Smart Agriculture. Isa hatizopi mbeu zvepati. Toda kupa mbeu nefertilizer zokuti unokodzera panyaya yecriteria yegovernment. Hurumende ndeyevanhu. Munhu wese chengawo semanhanga hapana risina mhodzi. Handizve? Chisa mama chisa. Padura ipapa apa tinogadzirisa Smart Agriculture. Tobva panyaya yokuti vanhu munoshandisa mombe dzenyama nemukaka kunorima. Ngatibva ikoko kune zvasara. Tochibvisa magejo ekudhonza ayaya. Toti village yega yega tractor per village. Moita majuti ekuti vanhu varime netractor. Tobva panyaya yekuita subsistence agriculture or peasant agriculture. Toenda kucommercial agriculture. Kurima kuti tengese zvinhu kunze kwedzimwe nyika. Handizve? Takarova neagriculture, iri smart agriculture, tokugadzirira mamarket muchitengesa kune dzimwe nyika. Nyika ichirova ndima. Todzorera Zimbabwe pakuva the bread basket of Africa. Handizve? Mudzimba imomo vanhu vanofana kuya kuzotorwa chibage neGMB muraini mako nemota zvaitwa zvezha neAFC hamuzere. Zvakatoda kudzokera ikoko. Kono tunoita headache yokurima, woita headache yokukohwa, woita headache yokutengesa, woita headache yokuwana mari yako, woita headache futi yokuti wozoita sei imwe mwaka. Toda kuti kana tapinda isu takaronga, kuronga isinoronga kai. Kuronga chete. Aiwa, bvunzai Mugabe nokuzai. Takamurongera muinclusive government akati nyika yedu iri washuga zvino. Toda kupa maipapo, toda kupa maipa inclusive. Hamuna kuzoona here dola tu. Dola kotu yakauya natsvakira.
Solar for two yakauya na Tangira. Solar for two inouya na Chamisa. Solar for two yakauya na Tangira. Solar for two inouya na Chamisa. Kiza mama kiza. Kukula. Hey, isuit not zadadama inouya chete kana mavhotera shanduko. Mavhotera mikana. Mavhotera budiriro. Izvi zvinobva kushanduko yakuya. Gamuchirai zvitsva hama dzangu. Gamuchirai zvitsva. Gamuchirai budiriro. Vhoterai pamunoziva panoita kuti zvifambe zvakadi. Padura paya tachinja agriculture. Padura paya toda kuchinja tite inonzi solar panel per household. Hakuna vanhu vachafana kushandisa zvibani kana makanduro. Ike zvino vanhu vafana kushandisa solar pamba pega pega. Tinorova mbijana kusvika musha umwe nomwe wanechi solar pamba pega pega. Panenge pane magetsi torova magetsi. But also ndoda kuti tizame kuintroduce a new arrangement. Kuti ranyi roga roga ngatigadzire kunogara vanhu. Togadzira kunofudzirwa mombe. Togadzira kunorimwa. Togadzira kunoita kuti vanhu vanenge vachiita development dzavo neindustry yavo. Munharaunda yani yavo. Inonzi rural resettlement and reorganization. Tichiremekedza vanhu nepamakuva avo nemadzitateguru avo kwete kukubvisa ikoko but to reorganize for development. Handizve? Tobva takuti magetsi pfa. Tobva takuti mvura pfa. Tobva takuti transport pfa. Network T. Handizve? Ndakataura ndikati madhongi anofana kukuma ari paindaneti pawifi. Ndamamajiza kukula ndo program yedu yedura. Mainzwa iyoyo? Rural development. Tosumudzira nzvimbo dzakaita sedzinedzi. Teta anonzi ma-smart towns, smart cities. Basera anofana kuzikanwa kuti kune town of Basera. Handiti? Or Basera town council. Moving kunoita city so that we urbanize rural areas. We develop rural areas. Vanhu vane upenyu huri nani. Vanhu vane upenyu hwakavandudzwa. Mvura yakachena. Vanhu vane magetsi. Zvinhu zvifamba zvakadi? Ndizamamachiza? Kukula? Chechitatu inyaya yemagariro ebudiriro munharaunda chatiri kugadzira. Nyaya dzechikoro, dzidzo, nyaya dzeutano, nyaya dzevane vabve zera kana kuti vakwegura. Isu muhurumende medu 65 years and above puwa mudyandigere kwete mudyandimire. Handizve? Magaramba ane 65 years and above unochiwana eco cash yako every month. Mari tinayo zviri kuitika kuBotswana, zviri kuitika kuna Namibia, but Botswana ine mugodhi umwe chete wediamond. Isu tine 60 minerals. Zokuti tinongotaura kuti 5 chete ndo dzatoda mbotimbo exploiter dzimboinda kwakati. Kana marodza ungatambura une zvinhu zvakanaka munyika muno. Baba vane mhandara pamusha vane danga rakaparara risina kana bhoki. Mbwa zayo mudanga kwete mombe. Mbwa kungoti uite matanda nyadzi. Chiza mama chiza. Kukula. Zingaita izvozvo. Izvo zvine upfumi hwatinahwo unonyatsoda kuti vakomana majaya unawo. Munhu ane majaya ane upfumi. Ane mhandara ane upfumi. Handizve? Kungotaura kuti alright wada kuroora musikana wangu ndiwanani uya itione uya ane mombe uya ane nhatu uyo. Handiti? Pane ane dzese kana yapinda mudanga yebudi vanhu ndoda kuona kuti ndedzakaona ndiani. Kusvika danga rako razara. Chisa mama chisa. Kukula. Wozopa hapo wani. Handizve? But vamwe hakuna anotora mombe dzake. Ndo zvatinofana kuita padevelopment. Maminerals vanoada uyai kuno. But kana uchida maminerals vakaroti. Kana uchida maminerals paBasera isa hospital. Kana uchida maminerals isa chikoro. Kana uchida maminerals isa university. Kana uchida maminerals isa college. Community infrastructure support program. Wapedza? Kwete kufamba uchikonzaita mamega deals, mamega echi hatisina kana kuona. Iwo madhiri anongowapa muromo madhiri rudzi. Izamba machiza? Kukula? Izenzo?
zanu haina nyadzi idhimoni chero Mwari ngavatibatsire unoona zanu inouya kuzoita inonzi ground breaking ceremony every 5 years road isina development taakuvhura manje ike novaisa system yekuti mukativhotera muchaona zvatinoita muda kuvhoterwa kangani ndimurimo saka muda kuvhoterwa kangani itaika ukaona munhu ane mudzimai anoti mukangondida mai muchaona zvandinoita ziva kuti hapana zviri kuita munhu anorova basa panoonekwa imba yazara vanhu ototi chimirai baba ndiki manyanya chisa baba chisa kukula mazvizwa here vagumbi ndo zvinoitwa musha kwete kufamba uchitaura pamuromo haisiyo musha haisiyo mhuri toda vanhu vanosumudza development chisa mama chisa what are we doing by education grade 1 to 7 patiri kupinda mubereki ziva kuti taisa basic education inobhadharwa nehurumende iwe chako uniform check imi vabereki mozogadzirawo kaform 1 to form 6 ndiri kumberekwa ndakanzwa umwe mudhara kwanzi zvavhugwa zvino vana toitavo kurudza ndikati nyika inoremerwa itaiwo zvine mwero kwete kubva mavhura mushiri 24/7 makamboona kambani inovhura nguva dzese handinombofarao isambamba chisa kukula isu vana kana vapedza vashayi mabasa takatoronga makambani okuti kana munhu achingopedza ane degree relaw ngaite zvelaw ane zveinjiniyaring ngaite engineering akadzidzirawo zvemadomasi woita zvemadomasi munhu nemunhu horses for courses handizve pakanzi hapana basa pane pakunzi hapana munhu tabvura mafactory varungu tichiti uyai tavapa zvirumbi zvokuti uyai mupinda open this factory for the people tichirwa ndima aiga moni mugaba akazva chirungu chedu gorei akati mdisi ndevarungu anoziva kuti roketa game iyi handizve chisa mabachisa kukula izenzo nyaya yeutano hakuna munhu anofanira kuenda kuchipatara kunopuwa list shopping list munhu waenda kuchipatara unofanira kunopuwa kurapwa handiti madzimai woye maternity anofanira kunge iri national duty kwete kunonzi bhadhara $50 kana iri siza 150 ndokuita seko chako kungoziva kuti kana wagadzira wapinda mufactory zvakuda kupakurwa chinda kuchipatara chipatara chonopinda hurumende yapinda inational duty ka handiti munhu anofanira kunyepedzera kuti ndiri kurwara kuti angopinda muchipatara chichitapira iri hotera uchipuwa chikafu mushengeneni handizve chisababatisa kukula izenzo apa pachimombe vanozara pakazara vanhu vachingonyepera kurwara kundimbowana ungorapwa umunhu wata kuchipatara handizve chisambamachisa kukula izenzo munyika munorwara vanhu nekenza kufa nekenza kana kufa nehiv kune dzimwe nyika uko munhu anongoti akanzi une hiv wotoenda kuchipatara otonopuwa mapirisi wodzokera akunoteerera zvake japuresi handizve zvinhu zvatonaka wotogwira mapirisi zvinhu zvafamba nyika yanaka wotopamha futi kunakirwa najapuresi isa mamakisa kukula izenzo ezoko ndo zvinoitika kana health yabatwa nehurumende inogona basa ndo zvatiri kukurudzira izvozvo chechina inyaya yekodzero yemadzimai kodzero dzemayouth kodzero dzevanhu vanorarama neurema persons with disabilities tiri kuda kubatsirawo kuti urema haukokwi ngatigadzirei upenyu huite zviri nani handizve masabhuku edu kodzero dzavo ma$25 ari kupuwa masabhuku ndoda kuzvichidya zvese sabhuku ngavewo munhu anoonekera nyama inonhuhwira inofanira kutanga kunhuhwira pasabhuku yozonhuhwira kumwe kwese muraini handizve chisa mamachisa kukula kwene basa rekushandiswa sana mujibha webato indai munotina vanhu munhu nevanhu vako chabuda chipa reka ndo ndakavanzwa
no plan yavari kuita kwatoda kuti munhu nemunhu tetakati sabhuku ike zvinoteerai sabhuku but teerai sabhuku muchimwe makamumaka manje nechemumwoyo kungonyarara unless kana ari sabhuku ari right fine but kana ari wezani endai munovadzidzisa munhu ngaaende kunosvinuka mubhokisi mapanza ipapo inga unoita sei unosvika unoti chinja maitiro ezoko zoverengwa hakuna chakanaka enda mutakunanza enda musavhundusirwa tinorova vanhu gore rino short sleeve unorova uchiri kupi hurumende yana president Chamisa unorova uri kupi iwo uri kuvhundisira ndiwonotosungwa kutanga August richitsvaga vanhu vaivhundusira vanhu hande kujere hande kujere Jiza mama Jiza. Indotaura sedambe kudai panduto kutaurira. Hapana mawinirano eta munangarwa munyika muno. Azvite by 2023 Zimbabwe inofanira kunge yachidadiso chepasi rose. Vanhu vachiva kuzotsvaga mabasa muno. Ndakauza vamwe kuti maIndia anofanira kuuya kuzosuka ndiro muno. MaChina achifudza mombe. VekuLondon vachiti Gum Garden. Handizve? Nokuti neupfumi hwatakapiwa naMwari zvinoitika vamwe vakati wawanzira vokuChina kana ike zvinovedu vari kuenda kuLondon takawanzirwa inyaya yekuti kana musine hurumende yakadhanganyika musoro vanhu vacho vanodhanganyika umu handizve hurumende kana yakarongeka neupenyu hunodi hunorongeka tine upfumi hwatakapiwa naMwari we must utilize that teita kuti vanhu vave neupenyu hwakanaka tovandudza neupfumi hwatinahwo hakuna munhu anoshanda muno vanhu vanenge vakangogarika tichishandirwa asi ke zvino nyaya yekuti hatina kurongeka plus kuba dhimoni racho kana iri sezanu kakueraisa mutobashanga kungondinzapa Jiza mama Jiza kukula kana vari pahospital kubasirinji cherezino chunu ari ega unozvibira kubva kuhomwe kundekonzapa idhimoni saka haiwo veduwe basa ramaita basa nokutendai mandiitira zvakanaka ndakutenda vana amai nekushinga kwamakaita vana baba nekushinga kwamakaita vana sekuru vana gogo ndinokutendai nyika yauya apa hapana kana kubvunza kaviri nyika yauya tiri kudzoka pano takuita mapemberero ekupemberera uMP nemakanzura nekupemberera upresident todzoka pano ende pano patiri kuzopembera munhu nomunhu nganga akapfeka zvituku zvake taakupembera kuti Mwari mwakanaka mandiitira zvakanaka munyika yedu Jiza mama Jiza kukula izenzo mvura bhongo dzeke ndiyo garani zvooma zvinoita nyore handi munoziva zvese zvinova zvinotapira saka mukaona zvakaoma zivai kuti zvakunodii zvakunonaka muchenjere panapa pakashata tapinda mu18 area zani ichafundusira vanhu garai makangwarira kuti muchavhundusirwa asi mwoyo wenyu ngautsunge nokuti pese panenge pakuda kuboorwa panooma muururo paunenge wakuda kuti unobuda kuseri ndo panonyanya kuoma zvinhu handi munoziva pazvinenge zvakuda kunofamba zvakanaka ndo pazvinenge zvashata saka ndoda kuti muzive kuti akuenda kusarudzo shingai simbai waine gwara rimwe chete ndichitenda MP wenyu MP wekuno nemakanzela ekuno mukuti isi ndakuonai uyai Jiza mama Jiza